Tsika mumatare enyu. Aiwa rakanaka kwakadii kwamunobva? Aiwa, Matare kwatino- enyu akadii? Aiwa, haa, isu tinofamba nawo. Ndonzwawo zviri panze apa. Eh, tru- Ii, pari kuita ndokurova. Wakabatwa kakawanda iwe. Nhasi Eh. wabatwa futi pano. Vachi- Ndokurova taura zvinhu zvako. Vachiramba. Vana vanenge Tichaona. vatambura. Vana vanenge vatambura chokwadi. Nekuti mukufamba kwavo haisi mhosva yangu ke. Eh, ndizvozvo. Mukufambawo kwavo Eh. ndozvaivepo. Ndozvaivepo. Kusvika wasvikawo pano Eh. ndikabva ndazvibatawo. Eh. Saka nyaya yakaoma panze apa. Adini. Inenge ndiyaipedza nguwai kana ari ini handisi. Ah, pakaoma changa. Ah, ndingozinzwa Eh. ndokurova ndokurova ndokuita chakati ndokuita chakati panze apa. Ih, eh, mazumu. Aungataurepo here? Ndimo muri vanani? Mutupo ndanani? Dzosa manyanga. Koiwe? Ini Dube. Koiwe? Mirashava mufi mukono. Eh, muri mhuri imwe here? Imwe chete. Muri muri imwe Pakudii? chete. Pakudii? Amai ndiwo mumwe chete muri mumwe chete. Oh, ha, ndakatati Saka amai venyu vaita zvekuita sei? Amen. Oti kwana te, oti kwanadzo, ewo kwana chi, ndiana. Mukuru ndiani? Ndivaguma. Mutembo. Mazvimbakupa. Inzwa mazvimbakupa. Aiwa ndiro mazvimbakupa. Harotendwa. Nesu totenda kutsikwa nemi. Nesu tinotendawo kusikwa nemi. Aika. Tinotenda chose kuti mutsikwa nemi. Hai, vaudze kuti votoda ini kuseko kwachimbotaura. Eh, ndozvandinoudza kuti eh, Aiwa hasha nesu tinotsikwa. Ende kana matitsika tinofara. Chose. Ukaona munhu osimuka kubva mukati memusha wake kana mukati medumba rake ane nhamo dza Dzake. anenge achitsvaga kupotera kuti padanga kwanise kuberekwawo akada kupukutwa masodzi. Ukaona munhu achipinda mukati medare anenge aine dambudziko rake achitsvagawo kwekupotera kwekuhwanda anenge achitsvaga kuberekwa kumusana kuti awanewo kunzvengeswa mumatambudziko ari kusangana nawo. Saka ndichatanga nepapa ndigopedza nepapa ndingodai nepapa ndozongoibatanidza nyaya yobuda chinhu chimwe chete dai. Ndiyo. Hanzi ndichatanga nepapa ndozoenda naapo ndozopedzisira nepapa. Hombarume, makambopindawo here mukati menzvimbo dzakadai? Makambopindawo here mukati mematare? Eh, ndakambopinda. Kana kuvafugami zvavo? Kana kumaporofita? Ndemba uri musvitsi wefuja. Ndovimba kuti unoputa Iya fodya. ndosvitsa inokushamisa here? Ndinoputa iyo iyi. Ndosaka ndiri kutaura. Hanzi inokushamisa here yandiri kuputa iyi? Haishamise nekuti ndiyo ndogara nditori nayo. Ndosekuru. Ndosaka ndiri kutaura kuti angakushamisi yandosvitsa iyi. Handizvo. Handi saka ndati Chero mafuko kumba haingakushamisi. ariko zvawo. Handizvo. Hanzi chero machira kumba ariko Ariko zvawo. ndakatsenga. Iya. Ndosaka ndiri kutaura zvangu. Da, zvingava zvitsva kwauri. Hazvisi zvitsva. Ndisaka sekuru vari kutaura kuti hazvingava zvitsva Aiwa kwauri. hazvisi zvinyowani. Matare. Handizvo. Pauri ndinoringisa tateguru vagere pauri nemusha vagere pauri uyezve vakakurira mumusha une chikaranga chekwavo. Kwauri ndinoona tateguru vagere pauri uyezve ndinoona mushavi shavi reuvhimi rigere pauri uyezve wakakurira mumusha une matare. Totenda. Nanhasi chivanhu unacho chipauri ipapa. Nanhasi uno chivanhu unacho pauri ipapo pawakatogara. Nanhasi chikaranga ichocho chivanhu anacho. Nanhasi uno chivanhu ichocho chikaranga ichocho chiripo pauri. Asi kwanhasi uno chikaranga chine vari kupiringisha. Asi nhasi uno chikaranga ichocho chine vari kupiringisha. Totenda. Kune vanoti vanochidawo. Kune vanotochidawo chikaranga chiri Chokwadi pauri. ichocho. Chokwadi. Tipero. Nanhasi uno mukati mekurarama kwako. Nhasi uno mukati mekurarama kwako. Chokwadi. Mune dzudzo rinoitika. Mune dambudziko rinoitika. Ukada kubata pfuma mukati memajeko ako. Ukada kubata pfuma mukati memaoko ako. Panosimuka mhepo dzisingadi chakanaka. Panosimuka mhepo dzisingadi chakanaka. Nguva yawada kubata pfuma ndonguva inotanga kusimuka matambudziko inoita kuti pfuma yese yawabata iparare. Nguva yauri kuda kutambira pfuma ndonguva inosimuka matambudziko kuti pfuma iyoyo yauri kuda kubata ienderane nematambudziko ayoyo parara. Nguva yekuti vaakuda kunovhima kupinda mukati memasango mukati mematundu. Ndiyo nguva yekuti mhepo dziya dzinosimuka dzokuchingudzira mberi. Chavavimbisana nacho munhu achigona kunozadzisika. Nguva yawati nhasi uno ndoda kuenda kunovhima kandopinda mukati mesango ndonguva yaunochingidzirwa nematambudziko anomhanyira mberi kwako zvauri kuda kuita zviye zvobva zvashaya basa. Ndizvozvo chaizvo. Nguva yako iwewe yekuti wagarisana nemhuri yauinayo mukati memusha inokuchenamira kana kujinyura kana kuti vamwe veukama vasiri pano zuva ranhasi havagona kukuringidza kana kukucheuka. Nguva yaunotiwo zvinhu zvako zvakufamba zvakanaka ndonguva inosumuka matambudziko mukati meimba yaugere unotochenamirwa kana kusangana nematambudziko zvinhu zvako zvese zvova zvaenda musango. Totenda ndikatosashanda hapana munhu anondibatsira. Asi iwe une mwoyo wekubatsira vamwe wapedza kuvabatsira vanokutaurira zvinhu zvisakarurama. Asi iwe une mwoyo wekubatsira asi wapedza kuvabatsira vanokutaurira zvinhu zvisina maturo. Totenda ndizvozvo chaizvo. Ende uyezve pauri apa wakasimba asi uri mutenda. Asi uyezve pauri apa takakutarisa wakasimba asi ndakakutarisa inini ndinoti uri mutenda uri murwere. Mhaka nyama dzako dzese hapana paunoti papi. Mhaka nyama dzako dzese hapana paunoti apa. Ndizvozvo ndotonzwa kana gumbo rangu zvakawanda. Rega ndireve zvangu. Rega nditaure zvangu. Ndo basa rangu rekutaura. Rekurevedza mwere zvadzinozizikanwa nazvo. Rekutaurira vana zvinovatambudza zvinovanetsa. Handizvo. Mukati memusana wake nechekumusana kuseri handizvo. Unobata unorwadza nandi. Mukati memusana wako unobata kuseri uko. Unobata unodhonza unorwadza. Zvisingaindombotadza kusimuka cha. Kuseri kwako unoita semunhu anofambwa kana anonanairwa. Kuseri kwako kumusana uku unoita kunge munhu ari kunanairwa nechinhu kana kuti ari kufambwa nechinhu. Uyezvo pakare paya ndiripo munozadzisa pane ndudzi yekuti haigoni kunyatsoita maringe nemanaki. Uyezve panzvimbo dzakavanzika dzako pane zvinoitika zvekuti hazvizonyatsofambe zvakanaka. Matarisiro aunenge wakaita semunhurume, regai ndibate ndakadai, hazvibude zvakadaro mukati menyama dzako dzakavanzika. Mudzimai wangu anotombofunga kuti pamwe ndabuda kuenda somewhere pamwe ndanga ndine girlfriend. Ihongu here kana kwete? Hongu, changamire. Hongu, changamire. Zvino zvandinokutaurira nhasi kubva musana chiuno muchipfuwa musoro unofambwa uchinanairwa kubva nesikarudzi yako nzvimbo dzakawanzika kusvika kumakumbo zvese ndati uri mutenda ihongo here kwete hongu ndinokuudza kuti kubva kumusana wako unofambwa musana uchibatwa uchirwadziwa makumbo achirwadza musoro uchidzimba nechipfuva chako zvandiri kutaura izvi zvinokutambudza hongu kana kwete hongu nhasi uno mukati mekurarama kwako kune vanotokutaurira mazwi nemashoko akusvipira mashoko akashata Nhasi uno mukati mechiraramo chako pane vanotokutaura mazwi nemashoko vachitaura mashoko akashata pamusoro pako. Asi vari veukama pamwe chete neshamwari dzaunoti unotamba nadzo. Vari veukama pamwe chete neshamwari dzaunowirirana nadzo dzaunoti unotamba nadzo. Wakambopinda mutorongo? Wakambopinda mujeri? Uri kuendamo. Uri kupindamo. Kune shamwari yako imwe chete inokukwezvera kukufurira kuita mabasa asina kunaka. Pane shamwari yako imwe chete inokukwezvera mune zvakaipa, inokupfurira kuita mabasa asina kunaka. Ndinoda kuti mundisunungure ipapo musandiregere. Ihongu kwete. Hongu kana kwete. Ndonyepa. Ndobhodoka iyi. Kwete. Kana ichinge yakupinza ipapo ichakusiya uri ipapo. Shamwari yako iyoyo iri kungovavarira kuti ikupinze muna taisireva kana yakusvitsa ipapo yobva yakusiya uri mumatambudziko imomo ndosaka wanzi uchapinda mujeri. Vanondisunungura vandisunungura ndisave ndipinda mune matambudziko ekudai because kushanda ndinoshanda asi nokusazivawo zvinenge zvichiitika semunhu wenyama ndinenge ndichida kubatsirwa. Saka maironga manje marongerei kwai? Zvino maironga marongerei kwamaita neshamwari? Marongerei kwai? Marongerei kwamaita? Murongoka zvinhu zvakati swatu zvinenge Munofanira kurongoka zvinhu zvakati swatu Murongoka zvisingakupinzei zvakati swatu kana. mumadambudziko. Zvino kana moronga zviri kuseri kuseri uku zvisingazivikanwi nevamwe, mangwana zvinokusiya muna taisireva. Zvino kana Apo muchironga wakura- neshamwari yako moronga zvinhu zvakati swatu, nokuti mukaronga zviri kuseri zvisingazikanwe nevamwe, mangwana iwo ndo uchasara uri mumatambudziko iye anenge abuda maari. Tembo ivi. Tembo iyi, Mazvimba kupa. Mazvimba kupa. Eh. Toti tisvike kwamuri. Toti tisvikewo ka kwamuri. Tichigogodza ipapo. Tinokutambirai. Tichigogodza ipapo. Hongu muri kutambudzika naika. Hongu muri kutambudzika Mune handiti. utenda henyu hwamuinawo ipapo. Hongu mune urwere hwamuinawo. Chokwadi. Nekufamba nekufamba maneta. Nekufamba nekufamba Kuti mungabata ripi maneta. mukati mekurarama. Kuti mungaite chipi mukati mechiraramo? Handizvo. Chokwadi. Handizvo here? Hongu. Asi munoriziva here kuti rekwenyu imimi madirwa arinoita muri munhu asina kubvira akawirirana nehama dzekwenyu? Asi munozviziva here kuti rekwenyu imimi mafambisirwo azvinoita muri munhu asina kumbobvira akawirirana nehama dzake? Chokwadi. Ranhasi uno kudai vamwe vacho vanokupumhai kuti mune ramunoziva kati mune ramakabata. Nhasi uno vamwe vanotokupumhai kuti mune ramunoziva kana kuti mune ramakatobata. Chokwadi. Vanotokutaurirai kuti mune ramakabata mune ramunoziva. Vanotokuudzai Asi kuti mune ramakabata chamunoitirwa asi mune ramunoziva. Inhau dzekufamba kwamusingazivi kuti munofamba papi, munobatiswa ripi, muchigeza neramunogeza naro, muchizora mafuta amunenge muchizora nawo, musingazivi kuti remangwana ndichapumhiwa iri nati. Asi iri pane rekunongedzwa ramunoitwa iri inhau yekwamunofamba, hamuzive kwamunofamba panotsika tsoka dzenyu, uyezve neramunenge muchibatirwa pamunofamba ipapo muchiti mukubatsirwa mune musingazivi kuti nderipi ramunozora neramunozogeza ndo rinozokupai nhasi uno kuti chero veukama vakafamba vanokubatai. Chokwadi ichocho. Nekuti ndinoona akanobatira makwenzi akadaro mukati memanjegwa. Nokuti ndiri kuona vanobata mishonga yakadaro mukati memaoko ako. Achiti anoedza kuzviponesawo pachake kudai. Asi uchiti uri kuedza kuzviponesa iwewe pachako wakazvimirira kudai. Asi akanopiwa gwenzi risina kunonaka richibva ranopanduka mukati medzinza rekwako. Asi wakanopiwa gwenzi mushonga usina kunaka ukanosanduka mukati medzinza rekwako. Kusvikira nhasi uno akunongedzwa nongedzwa asvipirwa tsvina. Kusvikira nhasi uno wakunongedzwa nongedzwa wakasvipirwa tsvina. Mhaka nekuti nhasi uno kune chiso chinonopfekiwa basa richinge rakutekaidzwa mukati memhwere dzekwako. Nokuti nhasi uno pane chiso chinonopfekwa kana pachinge paakubatwa basa mukati memhuri yekwako. Asi kana zvadaro chiso icho chinge chanopfekiwa anosvika unongedzwa kuti uri muroyi. Nhasi uno kana chiso ichocho chinge chanopfekwa unosvika unongedzwa kuti uri muroyi. Mhaka nekuti pachake chaiye haroyi, asi kune zvaakapfekedzwa nezvaakashandisa pakubata kwake achiita anoda kupona. Mhaka Ngaandirambire. iwewe hauroye, asi mukufamba kwawakaita une zvawakanoshongedzwa, zvawakanopfekedzwa nezvawakanoshandisa nezvawaizora zvakukonzeresa nhasi kuti pese paunofamba unonongedzwa uroyi. Undirambire kuti kwete kana ndiri kutaura manyepo. Handingarambi nokuti zvataita zvese isusu ndezvekuti unenge uchingoti ndinoda kuponeswa, sindizvo ndibatewo sekubata kunoita vamwe. Iwo hapana paunosvika, unenge wakaguma. Nhasi uno mukati mekurarama kwake. Nhasi uno mukati mekurarama kwako. Hongu mushonga andoringiza akainoibata. Hongu mushonga yandiri kutaura iwo anoibata. Asi anobata gwenzi iro. Asi anobata mushonga iwoyo. Ndabvira kana ndachenesa kuti aiwa haana kunotora achiti anoziva, asi akanotora achiti anoda kuzvirapa kana kuzvitsigisa kana kuzvipa nyembe. Ndabvira kare Sekuti agone ndichitaura. kunzi aiwa mukuru kana kuti handizive anotyisa kana kuti hameno zvamunoreva pachingerezi kuti ndingati kudini. Ndabvira kare ndajekesa kuti iwo mukufamba kwawakaita waitiwo urikuda kuzviponesa iwewe, uchida kutyiwa iwewo mutumbi wako iwewe, uchida kuti iwo uve neukuru neunyembe, asi wakanobata usingaziye uchiti uri kuzvibatsira iwewe paupenyu hwako kuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka. Hongu kana kwete? Chero nepamusha pake chaipo. Handizvo. Mangoromera shuwa ndakatemerera. Hanzi hongu sekuru ndakatemerwa. Chero nepamusha pake chaipo chaipo. Hongu. Hapana kunochena baba. Chero pamusha pako iwewo chaipo chaipo hapana kuchena. Chokwadi. Hapana kuchena. Hapana Pane kuchena. zvepo pamusha pani. Pane zvepo pamusha pako iwewe. Namai vangu shava kudai mhofu yemukono zienda nechikaka. Murume uyu akasviba. Wakasviba sekuru vapika naamai vavo. Murume uyu akasviba mukubata bata kwake achiti anoda kugadzirisa upenyu hwekwanu. Iwe wakasviba mukusviba kwako wakanozvisvibisa mukubata bata uchiti uda kugadzirisa upenyu hwako uchida kusimba nekutyiwa pamberi pevamwe. Haana kuziva kuti rounonobata ibwe mangwana richapandukira mhuri. Hauna kuziva kuti rauri kunobata iwewe mangwana richatambudza mhuri. Hameno ndogodoka. Hanzi hameno kuti magodo here andikutaura ndikurotoroka here. Pamwe ndodhakwa zvenemava vamwe achimboti ndodhakwa nemava. Kune here dzimu rakamboti rikamwa remavave rinodhakwa? Ukaona dzimu richinge rakugabwira doro rodhakwa nemavave kana kuti homwe yosara yakadhakwa, torai musharapu muchapure. Hanzi mungati pamwe idoro, hakuna mudzimu unoti ukanwa doro unodhakwa kana kusiya homwe yakadhakwa. Mukaona paine homwe inosara ichiti yakadhakwa nokuti sekuru vake vanwa mavave, torai shamhu mushapure. Mobvunza kuti wavhepi? Unosvikoita remakorwa wotadza kubatsira mhwere wotaura remanyepo. Munoti wabvepi? Ini mavava handiregi. Inini handiregedze kunwa mavava. Asi vasingazive ndizvozvo ngandivasiye vakadii? Vakadaro. Asi mavava handidii. Hanzi kunwa doro handiregedze. Mhaka nekuti ndaitorimwa doro iri ndiri mupenyu. Ndikadzoka. Ndairinwa ndiri eh. mupenyu. Ndikadzoka ndinongorinwa asi handidhakwe naro. Handidhakwe naro asi chokwadi ndo chatinoita. Chero tikashungurudza muroyi tomushungurudza kubva mangwanani kusvika zuva richidoka kana kuswera mangwana mazuva matatu uchinetsana nesu nekuti ndo zviripo. Chero ndikananga muroyi nomunanga chero akaramba ndoita mazuva matatu ndinaye kusvikira abvuma nokuti handiite zvekudhakwa asi ndechibata zverechokwadi. Nanhasi uno kudai rakabatika rakatobatika pamurume rakabatika rakadii rakabatika aitsvaga kukurudzika nahandi nekutsvaga kusimba panyama dzekwako waitsvaga kusimba panyama dzekwako uchitsvaga kusimba neukuru nekutyiwa ndozvawaitsvaga hameno kana ndichigodoka hameno kana ndiri kukuwotaura woga iwe kana ndiri kukuendera utaure wega kuti waitsvaga tozopinda pane uyo futo tozopinda futi pane uyo chipedzisa nyaya yakaitika mukati medzinza rekwenyu kuti chii chakushungurudzai kuti chii nhasi uno chakukushungurudzai muchataura um, neni ndichitaura chokwadi chokwadi kugara kwandakaita kwese ndikokuti inini ndinopiwa makope akadzika epasi Ndakatomboenda pasi pemvura ndikatumirwa mutume kuti uyu munhu ndaadzokere kunze achiri nebasa rake anga ari pasi pemvura uyu uyu eh, ndobva ti aiwa inini handikwanise kuti ndidii eh, ndiri pamakope eh. ndobva paya pachinzi aiwa kana achida uyu munhu ndaadzokere ndaenda pasi pemvura zvoona pandakadzotsiwa inini ipapo Ndobva ndava achinzi achiri nebasa kunze uku. Muri kunzwa? Kuri kumabviro zuva uku. Pandakabuda apa ndobva ndafamba pamusoro pemvura ndichifamba ndakadai. Ndobva ndaona baba vangu vakafa vari pabridge. Ndobva ndagadamuka mumba. Ndikati ko chii? Adzimai ndikati handikuudzei chakuudzai kwachena. Nanhasi ndinopiwa matare kana kubata hove mukati memvura ndakasvinura kuzaza mabhasiketi izvozvo kutaura kwandiri kuita ikoko. Ko izvi zvandataura izvi uri kuzvitambira hanzi nasekuru hongu zvauri kutaura ndiri kuzvinzwa asi waita sewarasa nyaya nyaya yavari kutaura ndeyekuti vari kuti iwowo wakanofamba kwawakafamba uchida kuzviponesa nekuda ukuru nekuda kutyiwa vari kuti iroro muri tsinhire iroro ndoravakatarisira zvaiva zvekubasa kuti semunhu pabasa pandaishanda ndaiva mukuru webasa mm. semukuru webasa kuti uchiwewo sokuti unopiwa chinhu iwe usingazivi unongoti isaiwo mhomwe asi nhasi uri kuzviona here kuti zvakukupandukira asi nhasi uno uri kuzviona here kuti zvakukupandukira wega wega ah, apo ndipo pandisingazivi asi kupanduka kwazviri kuita ndiko kuti iko zvinezvi ndakati ndakarohwa ndoda kukutaurirai ndaenda kubhenki ndabva kubhenki ndondotora tora mari kubhenki ndobva ndiri mukati mebhenki muyo ndobva ndaona eh, kombi yakamira ndati arega ah, ndikurudze ndasvika kumba ndobva ndarohwa pagumbo apa. Ndiro gupa ramukuru ndiro rabata musana wese. Ndati yanga iri rufu. Mazviona ndobva ndarohwa ipapo kubva ipapo 2006 kusvikira pari zvino. Ehe, iko zvino izvi ndinongowana matambudziko kana mukati memhuri yangu. Ndakaendesa vana kuchikoro ke. Mazviona? Ende ndakafundisa vana kuchikoro. Saka chinhu chiripo ndiri kushaya kuti chiri kuitika pandiri kubata vataura chokwadi kuti handina kubata mushonga wekukuvadza munhu asi ndizvo kwete eh. Sekuru vati mushonga yamakabata mishonga yakashata mishonga iyoyo yakazonopanduka asi imimi mukubata kwamakaita makabata musingazive kuti mukubata mushonga ichanosanduka uyezve vati mushonga iyi makaibata muchida kutyiwa muchitsvaga ukuru kuchero munhu akakutarisa yakutamise uso hwake ndozvavati havana kuti hamuna kubata mushonga wekusakwadza munhu hatina kuzviziva kuti zvinosanduka asi iwe hauzi kuzviziva here aiwa kuti ndingazvizive nokuti munhu kana uri pabasa kuzviziva unozviziva kuti mishonga yandakabata iyaya inofanira kunge yakuita basa iri nhasi hanna sekuru kuzviziva unozviziva kuti mishonga iye yandakabata iya inofanira kunge iriyo yakukonzeresa izvi ini handizvirambi kwete kuti munozviramba here kana kuti munozvibvuma sekuru vari kuti imi pachezvenyu munozviziva kuti mune nguva yamunotomboti ah, zvakuitika izvi muchiraramo changu kana kuti chevana chemhuri ingadaro iri mishonga iyeye kwandakambobata kuya Ichokwadi kana ipapo ndikakutaurira ini ndine machira akadai dai neriri ramakapfeka iyo yaisa handinawo inini netsvimbo dzangu ndinayo. Makapfekedzwa naniko? Akandipfekedza handichaziva ndekupi kana pandakaenda handichaziva pandakapfekedzwa vakanditi tengai machira aya machira aya kukwaya vemweya muri kunzwa ndinoda kutaura chokwadi kukwaya vemweya vakatora machira aya maybe ndiwo muri kubuda zvinhu zvakudii ndinoda kukutaura izvi zvandakaona aiwa musi kunyepa ndobva tora machika tsvimbo netsvimbo yandakapiwa nababa baba vangu vandipa tsvimbo vachienda kunoshaya zvanzi tsvimbo iyi razvo zvese zvakatakurwa nemweya ndikati ini handibate zvinhu kana pane chinhu chakaipa pamachira ipopo torai ndiro jira rapiwa ozoya iri irori ramunaro eh, pamusoro ipapa pamusoro epitanga varegai ndikubatsirei mm. ndanga ndakatoneta zvangu ndakati dare rinopera ndakanyarara mm. eh, hatidi kubuda munyaya mati manzwa mauya kudare kuti muzobatsirwa ndizvo zvandiri kutaura eh, mirai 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 hamuna mhosva yamapiwa kubva dare richitanga mubvunzo wasekuru wakuita kuti muzotaura zvimwe zvese izvi hamusi kuupindura Sekuru vati imimi mukurarama kwenyu semunhu wemurume mune makwenzi amakanopiwa ekuti munofanira kunge muchizvisimbisa imimi panyama yenyu. Munin'ina wenyu akati mukoma, mimi mukati ehe, munin'ina akabva ati mukoma makanopiwa mushonga wemangoromera. Ndichiwa. Sekuru vari kuti eh, makazonopiwawo mishonga inoita kuti mutyiwe pabasa semukuru anga ari pabasa hongu kana kuti kwete sekuru vazobvunza mubvunzo wekuti imimi makagara mega panyama penyu munotombosvika pakuzvifunga kuti asi ndofunga mishonga yandakambopiwa iyeyi ndo yakukonzera mamwe ematambudziko andiri chimira ipapo chimira ipapo kumwe kwese kwamakuenda ko makuenda kushamba isu tichida kuenda kwamureva eh, hamuna kana mhosva yamapiwa kana imwe chete muri kungonzi chete bvumai kuti mubatsirike eh, eh, handi mazvo dai kuri kunzi tazopa nechimwe chikamu ka ndopamunozoti munoziva sekuru zvida havanenge vasina kuzvo ndine machira awo andakapiwa kare akachena here zvine mara kumhanya kunotora machira ekuti akavhiridze mushonga yemangoromera emaketa aiwa kana nesu pamwe tinayo mishonga yemangoromera tinotorowawo isu pana eh, ndakatoteererawo ndichida kunzwa kuti zvamabvunzwa ndozvamukupindura here eh. saka zvemachira ivo zvachakuudzai kuti machira enyu akamira soso eh. but pavakubvunza ipapo pindurai sehamuna kutadza baba ndodari hamuna kutadza ndodari ndosaka ndati regai ndipindire handiti kwakangupfekedzai machira ndiya nekuti ndinoziva kuti mwana ari mumatare sezvakaita madhuva handizvo ndinofanira kutanga ndaona inini ndega kuti mwana uyu akanochena. Ndikamusumira machira, ndikamupfekedza, hazvizokokorodzi zviya zvakaipa kana zviya zvandanga ndakambobata kana zvakambobata iye kumashure ah. zvozouya pamachira api iwayo. Mangwana vanhu vanongozotadza kutenda kana kunzwisisa dzimu ripi iroro. Ndo zvandanga ndichikurukura nezvani. Hana sekuru zvandandichikurukura nezvazvo nyaya iyi vamboitaura kubva kumashure kuti hongu vabvunza kuti akakupfekedza machira ndiani hamuna kupajekesa mati hamuchazivi vari kutsokorodza kutsanangura kuti ndinenge ndichizviitira kuti Vapa muenzaniso wemwana ari mudare mavo anova inini Madhuve. Vakati saMadhuve uyu kana aine mudzimu waainawo kuti ndizomupfekedza machira ndotanga ndaongorora kuti ndikamupfekedza machira aya haazokokorodza here dzimwe mhepo dzandiri kuona dziri kumuteera kana kuti dzaakabata iye mangwana zvinozova zvichamunongedzesa mangwana pane vamwe kana kuti zvichazotambudza vamwe. Ndozvavanga vachikubvunzirai akakupfekedzai machira. Okay. Haiwa tozvitenda asi nekuti mashoko ekuti pakukakaidza. Ah, musi kukakaidza asi kutenda muri kutenda. Eh. Pakutenda kwenyu ngakuve nechokwadi chinobuditsa kuti akakupai machira kana kuti akakupfekedzai machira ndiyani. Hapana munhu angakanganwa kunyange makura kuti akapfekedzwa nani. Nemazita. Haiwa hazvina kuipa. Inini chiripo ndinofara izvozvo izvo shuwa machira ndandinawo tichipiwawo mishonga yekugeza sendizvo kuti uonekerewo pane vamwe asi handina kuba eh, yekugeza kuti aubvise pedzisai mishonga yese yamakapiwa ah, mishonga yandakapiwa ndeiyo yeraki rokubasa iri Nemangoromera andakatemerwa ndiyo mishonga yandakapiwa yandinoziva kuti ndiyo mishonga. Saka maitorova here? Aiwa kurova ndairova kana kujeri ndakanopiwa. Haikona zvekutamba. Ha ndairova kana ivo mukavabvunza. Eh. Eh. Handisi kunyepa. Ha ndairova. Kurova chaiko chaiko. Eh? Saka apa Mwari vakagona ikapa ucharova kamba. Ndakarohwa kadini. Zvakapera. Ndakabatsirwa kuti aiwa. Akapera mangoromera. Akapera ndakarohwa. Makarohwa kupi? Ndabva kubhengi pachinhu ipo paya apa eh. patm paya eh. nditi riri apo ndonokwira eh. ndobva ndamhanya mhanya wandaita kuye kuye ndangonzwa kuti ba ndobva ndapfugama ipapo mm. ndapfugama ipapapo ndobva kwaya akomana umwe aisenza cold storage nemumwe yava mugadhi mm. ndovakatakura kuti samupambunopfuura kubva ipapo kusvikira nhasi ndagara mudhishi akuwana zvekuti kana ndagara mudhishi andazorova munhu zvakare so ndigere so 2006 eh. kubva 2006 until now makagara eh, basa rakapera tinokumba mota dzekubasa eh. dzichiuya basa ramira saka ndiyo hondo yangu handi muri kunzwa baba mamwe matare eh, kazhinji tinoedza kuti ah, toda kutoona kuti sekuru vanoone aiwa mirai mirai hatisi kuti kwamuri mimi takungotaura senyaya zvedu changamiro vachimbonwa mavave handini mazvo rimwe dare rinenge riri pachena rakajeka kuti pa hani mambobvunzana sekuru zvakanzi imimi makagara mega pachenyu sababa vemhuri manoti but nezvikuitika mumhuri mangu ndofunga mishonga yandakapiwa chi nen'anga yeye matara mega imi kuti pamakarohwa ndopamakabva maponji ani mukazvibatanidza zvinhu zvizhinji hazvikupei tsananguro mega ah, eh? imimi neni ka hatina kana dambudziko tikaenda kana kumapostori eh. kana tikaenda kun'anga nekuti tinenge zvinhu zvatinopiwa tinenge tisingazivi ivo ana godobori ndo vanotiparira dzimwe dzenguva eh, vamwe ndo vanoita sei ndo vanotiyambudza dzimwe dzenguva ah, ndati imi changamire ah, zvenyu imi ndosaka ndauya kuti zviitwe pachena kuitira tobva tanyora pasi kuitira mangwana kana zvichinge zvakunetsa toti ini ndakanga ndiripo eh, handiti mazvona saka zvimwe ka zvinenge zvingori pachena saka matowana mukana manje eh. makasazviexplaina kuti havazive ka vanonye vacharamba musahwadzise saka aya aya eh, mati mutumbo ndiani zvi ime kuta so aya vabvuma anhu akarohwa wakati saka takarohwa kana chikwambo asi vambokadanzi chikwambo chakakuchaitoda kufira ipapo muda kuti vabvume zvakaita eh? kubva 2006 vakagara kumba. Ah, ndizvirambe. Ah, mandinakidza. Nokuti unenge uchipuwa chinhu chifungwa chiri icho chinhu chakupandukira unogona kuita Saka yekujeri ndeipi yakakuendisei? Baba? Kujeri. Yekujeri ndakarova munhu. Padhuze pashopu mumba so. Vakavaka masales epabhangeti aya. Ndorakarwa giant man. Ndobva murwa akasara ikoko. Kuseri kwesandi. Ndobva mapurisa atosvika kumba. Ndobva vasvika kumba mafofo. Vataura munhu wavo wakarova hende unomuona. Ndobva vatitakura ndobva takuenda navo straight hospital. Ndikasvika ndikamuona shuwa ndikaona musoro wakazvimba. Haasi kufana kunyepa. Akazorarama hake. Akararama. Oh, okay. Saka makapiwa makore mangani? Ndandanzi 5 years pajeri vazoti ah, vazonditi 3 months pajeri hard labor. Handiti. Nditakura makeni asina mvura. Kubva pano ipapa. Kubva ipapa kusvikira nhasi andozorwara nekuti. Aiwa, nditaura chokwadi. Aiwa, ingena yatoti ngatimbovai changamire nguva yekunwa mavave isi timbotaura zvedu ichi nyaya. Kubva ipapo kusvikira nhasi handina kuzorara nemunhu. Ndinovaperera makurumira. Maitakura mabhaketi asina mvura. Bhaketi asina kubvapo mvura unoisapo kubvapo kuti udiridzo kubva pane ndiro dzosvika panapa rinenge rapera. Ranga rakaborwa pasi. Wakuenda futi. Kozoenda wobva ipapapo zvonzi takuenda kuvanzi garden 1 kozoenda garden 2 garden 3 kwese ikoko uchiita izvozvo kozobva kuenda kunhingirikini manje unobanzura huni. Unobanzura wopiwa 1 code a day. Code yehuni yekubanzura. Kubva ipapo vazoti manje chienda kunhingirikini kuchipatara. Tavaenda kuchipatara takudhingirwa takuswa zvitunha nekutsvaira mamochari nekutsvaira mahospital. Aiwa ndikutaura chokwadi handidi kunyepa. Kuti ndinoda kununura. Aiwa, apa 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 kwakutofara zvedu zvinhu zvamakasangana nazvo. Nyaya dzitengesa tambodzinzwa. Saka tikadzinzwa dai kunzi munenge nanyara kutaura kachiti mukoma kwakadai taita anonyeba, taita adhakwa manje. Aiwa kana but kana muri muri kutaura mega. Kana muri muri kutaura mega ka tinobva tabvuma kuti uyu ari kutaura paakatsika napo. Siyeyo. Ndakabrasha vanhu mubhawa ndinowana. Vakachema mubhawa. Ndaenda parobbery. Mabhawa ipopo ndikarova futi vanhu. Vari hofu. Baba ndivakazouya mutsara kurobbery. Kuti aiwa. Warova munhu mwana wangu kwai muda kukutsirai. Munhu wacho airova muzukuru manje. Ndobva anotenga 2 macrates ehwawa. Tikaenda kumba kwake kunomwa kuti sorry sekuru handina kuziva kuti ndizvizvi. Aiwa ndotaura chokwadi kuti ndinunurwe. Ndaiva nguva yacho. Handiti ka? Aiwa ndizvozvo aiwa. Kupa chokwadi zvishuwa kuti nepo hatina kutora mishonga yemangorome achiti. Handizvo? Aiwa ha mishonga isi takatora. Tikanga tichiti chigadzisa gadzisa. Apa kana ndingazviziva kuti uye rake taitorawo kuti tionekere baba. Ndizvo. Usingazivi kuti Apa tiri kunzwa kufara. Aiwa. Zvinhu aiwa zvakanaka chose. Saka tauya. Aiwa ndosaka mauya kuno aiwa. Manaki. Ngatitaure chokwadi. Handiti ka? Muchada kucheneswawo imimi handizvo? Pachenyu pamishonga yamamakabatawo pachenyu handizvo? Kuitira kuti nepo mhuri dzamakabereka dzigone kuenda mberi neupenyu. Hanzi muchada kucheneswawo imimi panyama penyu mishonga yenyu yamakatora yamakabata. Kuitira kuti nevana venyuwo kana muchinge macheneswa vasatambudzwe nezvinhu zvozvo upenyu hwavo huenderere mberi mune zvakanaka. Sekuru, handi makazviudzwa nana sekuru nezuro. Tinzi unoziva kuti mangomera kurobha futi. Asi makamboita nharo, maita nharo, asi vava vaikudzai vaita. Atinotika zvinhu zvongotenderera kusikurobha. Pamabva kuya nezuro kuya handisiko. Handisiko. Asi ini zvandongoita ini. Ndobva ndichira kanditi sekuru vanhu ava ndongoita sembwa yatumwa. Ndongoti ngavauye zvavo ndiriko. But vakangotadza kuzviteererawo. Aiwa, aiwa ka. Ndongoti aiya ikanga yabata mhuka inotoona ikasiya. Ndongoita sezvo hanzi inini Robert akangondituma kuti sekuru sa. Ndangofanana nembwa yanzi sa. Ndinotongomhanya chinoruma. Unongoruma Eh. ipapo. Eh, aiwa tinotenda. Asi haa muforo wandinawo wakakura. Naiga. Pakuti hamuna kumbonetsa pakubvuma zvinhu zvani zvenyu kuti aiwa ndakambobata batawo zvechokwadi nepapo nepapo nepapo. Aiwa zvinhu zvinonakidza chaizvo, zvinhu zvekuti kana neniwo ndakubatsirai mwoyo wangu unotambanuka kuti aiwa zvasiyana nehondo iri panze iyo. Aiwa, Izvi Aiwa. zvaiwa zvine unhu Aiwa netsika. ana sekuru, ndiri kutenda Aiwa. nekuti hamuna kunditambudza kuti Aiwa, mubvume zvinhu aiwa, zvenyu aiwa. zvamaka nemamakafamba Kuzviziya. mese muri kubvuma nezvamakatora nezvamakabata muri zvakaipa kubvuma. zvese Eh. ndinobvuma. Ndinoda kuchena inini. Ya, ndizvo. Zvasiyana nekuti zvoni unotambudza sekuru, unyatsozoti zvavari kutaura uri kuzviziva asi uri kuvatambudza. Ipapo ndinotenda chose nekuti chero musi uno Robert vanhu vakapedzera kuya navaya Chakamira. vachinzi pane uroyi huripo, munhu angaenda kwaTasvu kwanenge. Handizvo. Ndizvozvo. Ndakazosara ndovheneka vheneka, unozwa kuti sekuru wako wanoko, ndokuona kuti ah, munhu wandakanga ndakataura kare kare akauya ari mwana mudiki diki pano pamatare, ndemba mwana iyeye wakatumira vanhu kunomuvheneka paine vasikana vaviri, kamukacha kaita kadiki diki kaya kakeiuya pano pamatare, vaiva vasati vauya pano. Ndokuzoona kuti ndakamutaurira ndikati ina notora baba wako, wobva wanotora akasara kuti baba mukuru ndowanoda panapa ndiani uroya, wobva wanotora amai wako kuno uye nawo pano. Asi zvino nhasi Asi musi uya akabva aita mahwiki iye hapo. Apo. Ndikuona kuti ah, ndo munhu wandanga ndichidii, wandanga ndichitsvaga. Zvinonakidza chose. Ndizvo. Aa, musiyana nhasi ndoseka kuti ah, ndiwo mamiriro akazoita matare. Handiti. Asi zvisinei, ndafara chose nababa vagona kubvumira chokwadi chavo pai. Pachena. Hongu, mudzimu wavo kana uchibatsirwa wauinawo wachabatsirwa mumashure mekuchena kwana Kwawo. tichinge tavachenesa isu. Ndinoda kukumbira. Rege nditangenda kubatsirai kuti sekuru vari kuti vari kutenda Aiwa. nekubvuma kwamaita zvese. Handingamborega. Hongu, Vanoona kana kare mudzimu kuenda wenyu uripo mungatanga macheneswa, hamuzotadze kubatsirwa nasekuru kuti zvifambe zvakanaka. Ndinotenda nemashoko eyayo. Aiwa, Ndiri ndoda ndinotenda. kununurwa, saka ndauya kuno Tinotenda. kuti ndiuye ndinunurwe. Pamwe ndakatadza mune zvimwe zvinhu, saka nokuuya kwandaita ini ndiri kukumbira, kukumbira chaiko chaiko kuti sekuru ava vachaona zvinhu zvese. Musati matombokumbira, kutouya kwamaita ka chitori chikumbiro nakudhara. Pane vamwe vari kuva vachizvuzvurudzwa nevana, imi zvino vanhu matosiya vana mukati inini regai titange ndatenda ndega. Saka Hanzi mukoma Robert vari kutokutsigirai kuti kutouya kwamaita ikoko chitori chikumbiro chikuru chapfuura vaive vari kuita zvekuzvuzvurudzwa nevana kuti vakwanise kuita sei, kunge vachiuya kuno. Saka imimi mato muri kutotendwa kuti aiwa, chikumbiro chenyu chanzwikwa, ndesika muri kubatsirwa. Aiwa, tinotenda zvikuru. Chandinokukumbirawo kungokumbirawo. Apa madira awaita vakadzi, muzukuru. Ah, muzukuru, hanzi vakadzi waivadisa. Ndichokwadi. Abva aizira mushonga wekuti adiwe. Vabva vawedzera kuti mushonga wekuti udiwe. Abva aizira mushonga wemubobobo kumusoro. Wabva wawedzera mushonga wada uyu. Vamwe makaradi vano vakanaka kana iwe ukaenda sonodziuka wega kana kuvengerwa izvozvo. Aiwa, ndakapinda kwese vanabhindura kuti dikwiso ndinavo. Vakadzi. Makaradi, handina kunyepa. Aiwa, chokwadi ndachive chokwadi, kubvuma kwangu ndokukona kana uri munhu usingabvumi. Tiri kufara chose zuva Aiwa, ranhasi. hamukarege kufara. Aiwa, tiri kufara. Farira imimi. Zvinhu zvinonakidza chose, itandara so. Ndobva ndakanotusira tusira, akati aiwa, ndoda kunyatsodii. Ndiyo. Asina kundida ndomata, asingandidi. Hanzi pakupiwa apa zvechokwadi waida vakadzi ende vaisa kuramba vaikubvuma, asi mukufamba kwawaiita iwewe wakanowedzera mumwe mishonga yekudiwa, uyezve neyekuti chero andiramba wacho nongovata naye zvakadaro, zvichireva kuti makanopiwa mushonga Ukaona wemubobo. Muzukuru wako Robert, muzukuru wako Robert uyu. Mira, mutupo ndiani zvi? Tembo. Tembo Mazvimbakupa. Mune mutupo yakawandisa kapana. Ichokwadi here kuti makatozoti kana anenge andiramba ndoya nerweseri? Rweseri ndokuti Mushonga kaya makanopiwa kuti hai. Aiwa, apo kana kumuka kana ipapo kapese pandakafamba uroyi handidi. Saka ndimuudza ndibvuma uroyi. Haunonzi muroyi, Tembo. Manzi. Pamainofamba muchiti handidi kurambwa. Makabva manopiwa nemushonga wekuti chero akurambai wacho munorara naye chero asingade. Uyu uchida gondo turu. Eh. Ndiro. Aiwa majana handina. Oh. Akudai kupika kudai. Hamusi kuziva sekuru vari Ngati mushonga ka. Eh. Handizvo. Waakanodini? Wakanopiwa. Wekuti wese anenge amuda kana asingamudi. Haiwa unofanira kuvatiwa. Hanzi Andotaura izvi. imi manzi makanotsvaga mushonga muchiti handi kurambwa. Eh, o- Wekuda Wevakadzi. kupiwa Akati- wevakadzi. Zvakamboita ivo sekuru vari pana. Eh. Eh. Ndo zvakaita ainzi achange asi. Eh. Vaiva uri svikiro. Eh. Maraki ataipiwawo vasi vakafa. Eh. Avaipa kuti mushonga werako uyu. Hapana nokuramba. Eh. Asi kuti weseri ndogonda waturuka. Eh. Eh. Aka. Ndo imwe mishonga yemishonga yamanzi pakukumbira kwamaita zvamaikumbira imwe yacho maizopiwa musingazivi kuti mukupiwa mushonga wei nekuti dai wekuti mamusingade kurambwa nevakadzi makapiwa mushonga wekuti musarambwe nevakadzi mukazopiwa zvakare wekuti chero akakurambai munorara naye zvakadaro ndo sekuru zvavari kuona zvamakabata ndo imwe mishonga yamanzi makabatiswa musingazive. Ah, apo zvingaite but munhu unomuka kauchiona kuti Ah. Unoziva here kuti Ipapo, zvinofamba sei? ipapo chete ndoda kukumbira chokwadi chokwadi inini ndiri pano and zvaitika ndoda kutaura history tinoda kuti azivewo muzive Hanzi da kutaura nhoroondo sekuru. Ndaitorota hope zvandorota hope inini dzinotoitika kana rufu chairo ndotorota kuti zvaitika. Ana sekuru vakanditakura ndaenda kuMozambique kuchikafu uko kana ndichipinda panodira unyani uyu muna anodira unyani uyu hangwa anodira muna unyani. Unyani anonodira muna Zambezi pamadiro pake pamukanho wacho tiwapinda ndichipinda pamvura ipopo ndakanhonga $2 brand new asi kuenda kwandaita handaiziva kuti toenda kun'anga nasekuru kuti takazosvika taikoko chokwadi tikafamba kufamba kwatakaita kuye kuye ndobva tasvika pamusha ndikatokoti nasekuru ava tauya kumusha shuwa ndobva taita 2 days tiri papo ndobva tatakura zvinhu zvatanga tinazvo zvanzi hapana pana pane mhoto rainzi semwa ukoko ndobva tamuona ari mudimba tikapiwa chibawe nemanhanga tapiwa ipapo iye akati aiwa anodaira matare pano hapana akaenda kupi kuZambezi mazviona vati munozoenda apo kumadokero munozoenda pamumira apo anonzi Kauyu ndobva taita zosunga paikuenda kuya ndobva taita zvishuvashuva ndakazoziva kuti tamutswa kuma3 uko takuenda kudandamaro takasvika vamwe vese vakaisa mari yavo mundiro yangu yakaiswa pasi anzi munhu uyu ari mudzimu iwoyo unouya naye nenyaya yekuti kurota kwandaiita manje ndairota zvinhu zvinoitika hakuna zvokuti kana kuti kudii chinotoitika narufu kana chii ndairota mazviona ndokwatakapiwa tichienda kudaro so mhondoro yakajamba mudenga uko ndisvika ikoko akanditaurira kuti hamuna kuona here mhuka yajamba isati takuziva kuti iyi mhondoro ndokwandakada kupirwa foja kuti ndiputa nhasi ndiri kuputa. Handiti. Eh. Aiwa no zvinoremekedzwa. Chokwadi, chokwadi. Matare. Aya, jira iri ramunaro iri ndinaro ndinaro iri renzwe iri ramunaro reblue ndinaro ese akanditi ndichatakurwa ndisingazive handinoda kuti ndibvunze nokuti ndakatorwa vamwe vanenge vachinyepa sindizvo saka tinofanira kutaura chokwadi zvanzi imimi izvozvo ndakatorwa machira ine mumba chete pamwe machira umu munobuda makonzo kana kuti tumwe tuzi zviende obva zvaenda netsvimbo dzacho zvese zvakaenda kugwiri mazviona kunoiswa mugwiri ndokusara kwe iko ndiri kungoshushwa nanhasi zvisingaite. Asi chero pamusha pako hauna zororo. Eh, Uri pamusha asi hapana chii. Asi nhasi uno uri pamusha asi pamusha pako hapana zororo. Pamusha pako Hongu kana panoridzwa kwete. mitsindo panofamba zvinhu zvakawanda. Exactly. Pamusha pako panoridzwa mitsindo panofamba zvinhu Pane zvakawanda hongu zvikara kana kwete. zvinotekaira mukati memusha wako Zvine zvaunoziva zvikara iwe wega. zvinofamba mukati memusha wako zvaunoziva iwe. Ndaitaurira izvozvo. Asi kana achinge ndoreva kuti aazve makwenzi aya akapanduka handi. Ndo zvekutaurwa nasekuru vakati mhinduro inodiwa pano ihongu kana kwete mitsindo yauinzwe here. Hongu kana kwete. Yangu ndakaitaurira. Kwete. Eh, kana yemuna Tikumbotaura nemitembo. Eh, Mutsindo munoinzwa here pamusha penyu? Hongu kana kwete. Ndinoinzwa. Ndakatombo Zvikara. Zvikara zvinofamba pamusha penyu munozvinzwa here? Hongu kana kwete. Zvikara zvinofamba chandinoziva mumba mumba umu manje unonzwa kubarata achichema pamusoro saka ndizvikana ivava ndakaudza kuti zviri kumba kuti zvikondinetsa kuti chii. Tembo kududza kuti panoda hongu nokuti munozvinzwa zvichiitika. Ehongu, kana umwe mweya wekuti ndizosvika kunoku uno mweya akatouya. Hazvinonzi makaona zvikare, zvanzi munozvinzwa here? Hongu kana kwete. Hongu. Zvisinei, ndo zviripo baba. Kumusha kwenyu ndo mamiriro azvakaita kumba kwako. Kune zvikara zviriko zvinofamba, zvinyavada, zvinonanaira, zvinodii, zvinodii, asi honzero iri pakubata gwenzi rausingazivi kuti unobatei. Haa, ndipo. Hongu baba, zviri kutaurwa nasekuru ndizvozvo kuti kumusha kwenyu kune zvinonanaira nezvinofamba zvichiisa mutsindo pakati pemusha, asi zvese izvi zvibva mukubata kwamakaita mushonga yamamusingazive kuti mishonga yemukupiwa ndeyei, ndopazvakabva Nokuti zvese. vari kuti vari kuona madzvinyu ari mumba Eh, kani nechi nemakonzo. Nemakonzo. Zvanzi nezvinonanaira ndizvo. Nezvinonanaira ndizvozvo. Eh. Kana ivo ndakatovataurira vese kuti Iwe ndozvo. musikana, unoziva ukavaka imba ivo inoita chemwai, inokuendera kundibvunza. Ashera Uvaka musha mukaita musha, mukavaka musha imimi unoita chin'ai, kureva kuti musha unopfumbira. Mukanzi mavaka musha imimi wamunochemberera mauri, munodzoka pano movavhunza sekuru, kureva kuti hamuvake musha une chin'ai, hamugare mumba. Mhaka nepo nekuti musha wacho chero akauvaka unodini? Unondengende. Nyangwe mukavaka musha, mukati mapinda mumba nhasi, mimba yacho inondengendeka. Vamwe vemukati medzinza rekwako havana kana nemusha. Vamwe vari mukati medzinza renyu mima vatorina kana musha wacho. Vamwe vacho kutaura kwandiri kuita kudani vatenda. Vamwe vacho kutaura kukuita sekuru kudaiwo so vari kutorwara. Vamwe vacho kutaura kwandiri kuita kuno havana kana remushando yomanje ekwavo. Chero vamwe vachona havana kana mushando wemaoko chaiwo kutaura kukuita sekuru kuno. Iwe pauri une denda rigere pauri randisingatenderwa kutaura nekuti mhaka vakuru vanoti mombe hadzifudzwi nei. Nhasi unoiwo paugere apa utori nechirwere chauinacho chandisingabvumidzwe kutaura nechikonzero chekuti vakuru vanoti mombe hadzifudzwe nemazita, saka handitauri, asi ndikutaura kuti pauri apa wakasimba zvako asi unorwara. Uyezvo ane mutemo wekuti achingoenzera chero masikati kana manheru anowanikwa achivatiwa nemurume asingazivi kuti ndiani. Ende nhasi uno ndikada kutaura, chero paunorara, kana angava masikati kana manheru, unongorota uchirara nemurume wasingazive. Hongu kana kwete? Inini mutemo wangu muzukuru ndemba kana Robert akunyatsondizivisisa mushe. Ndizvozvo. Inde ndakagara mumatare, handa mwana wokuti anobva padare unopanga kuti mavingei panze apa. Ah, ah, ndikwanisi. Hanzi handidi. Mutemo wangu nasekuru, chero mukoma Robert vanozviziva, handina mutemo wekuti mwana anobva Handidi. mukati medare rangu achinobvunza vari panze Kwete. kuti mavingei. Siyanai navo. Siyanai navo. Inini kana ndapinda mukati Vabvunzei doro medare rangu ndomwaine, hakuna asingazvizivi, ndinotorimwa doro iro. Doro rangu ndinonwa, asi Huro yangu inoomegwa ndinotaura kai matare. Inoomegwa ndichingotaura matare. Ndiroro. Handizvo, ndoda kuti nditiwo dzvutu yodzikisirwa padoko dokopo, ndopanda manyi. Matare. Matare epasi chigare, handizvo? Handidi upangigwa dare newe wapinda mukati medare rino wosvikondipangira dare. Vangani wandinomisa kuti Vakawanda. ibva wamirira ipapo ndione ndega. Sekuru vari kuti inini handina mutemo wekuti mwana anonobvunza vari panze kuti mavingei, mauya nguvai. Aa, sekuru ndozvava, ndesaka varipo vachinzi sekuru, ndesaka vari svikiro. Mukapinda munomu havakubvumidzei kuti Ina mutaure handisi n'anga. zvamafambira. Vanoda Ndisvikiro. kukuudzai ivo nokuti vanenge vada kuronda kubva kumashure. Ngandiparure dare. Ai. Nokuti vanotaura dare kubva kwarakatangira kumashure kusvika pamuri nhasi nekwamuri kuenda. Kana paine chandasiya, vazukuru vozoti sekuru masiya pakati, asi ngandiparure chii? Dare. Dare sezvadii? Hana sekuru, ndoparura dare sezvariri, asi kana paine pandenge ndasiya, vazukuru munotaura kuti aiwa sekuru apa. Mapasiya apa toda kubvunzawo pakati. Nekuti chikuru idare. Nokuti chakakosha idare. Dare rapandwa toona kuti dambudziko iroro rinopera sei. Kana dare richinge raparurwa, sekuru vanenge vakuchiona dambudziko iri randaparura iri ndakuripedza sei. Vochikuudzai kuti vazukuru chifambai makadai, chifambai neapa, chiitai so kuti dambudziko iroro Nekuti ripere. dzimweni dzenguva muzukuru wandiri kutaura anoita mutemo wekuyamwiwa. asingazivi kuti makope anomuyamwa chii. Nhasi uno kutaura kwandiri kuita newe Chera, une mvumo yekuti paunenge wakagara kana kuti wakarara unoyamwiwa mazamu ako achivava asi usingazivi chiri kukuyamwa chii. Totozvinzwa. Neiva chinhingi chake ichocho pakare paya chinovava sekunge chakwizirwa zvinovava zvii zvamambokwiza maba Ndiro. Nenzvimbo dzako dzakavanzika mm. Unombovaviwa zvekuti unoshaya kuti chingave chiiko chandivava kana chandifamba. Uye zvopaari ipapa ndingati mwiri wese kubva kumusoro kusvika ari kufamba hake asi ane chirwere chepiyo piyo. Nhasi uno pauri kufamba apa ndingati kubva kumusoro kana kusvika kuzasi mm. Une chirwere cheBP. Asi handigoni kuchitaura chimwe chacho. Asi chimwe chacho handigoni kuchitaura. Kunyange musati machibatwa asi sekuru vataura kuti une chirwere cheBP. Chakabatiwa ndati mombe hadzifudzwi nemazita madhuku. Asi mombe kubatiwa chakabatiwa chirwere ichocho asi handingataure kureva kuti mombe hadzifudzwe nemazita. Vanenge vachireva kuti zvimwe zvinhu hazvitaurwe nemazita azvo. Asi pane rakanobatika mukati medzinza rekwenyu. Asi pane rakanobatwa mukati medzinza rekwenyu. Iri jengambereko rakanomisikidzawo mamisikidziro ani? Vari vekwaamai vakanobatawo mabatiro avo vakanoita sei? Avakanoita. Vachiti vari kunatsa asi vaiita ushereketwa kana kuti huroyi nahandi. Vachiti vari kunogona asi vaiita ushereketwa kana kuti hwandingati huroyi. Mene kuti ndimai vani? Ah. Ndimai vedu. Haa wakumhanya kuti ndimai vedu. Zvino ukaona hanzvadzi yako ikana iwe wanzi buda panze vakashama wapiwa mushonga nashumba. Ii. Oi buda panze usiku. Wobva wanzi shama. Fushira mishonga nematakwaya wakashama. Zvino ukaona wapiwa mushonga naShumba wozobuda panze ushame ubvise nhumbi dzese washama wofushira mushonga iyi nemagadziko ako. Mushonga werudzii mushonga wakadaro? Iri harisi dare. Iroro harisi dare. Ndakapangigwawo ini. Harisi dare. Dare ndiro randa ndichikupai. Izvi ndakangopihwawo Robert akandipawo shoko akati sekuru ndozviripo. Ini zvinhu hazvigari kusiri kwa. Aiwa izvi ndakaudzwawo harisi dare. Zvangu zvandinoona Asi randakuudzai zvandinoona nemasango maviri ndazvitaura ende ndinozvitaura handitye kuzvitaura. Handitye Asi zvandiri kutaura izvi dare randakaudzwawo. Chandisina kutaura handina. Chandisina Asi kutaura handina. ndakuudzai pamusoro pezvinhu izvi. Asi ndakuudzai pamusoro pezvinhu izvi. Nekuti pamusoro pezvinhu izvi handizvo. Nekuti pamusoro pezvinhu izvi. Ndinoreva ini handizvo. Havana ku zvino waro izvo varamba kugondera pano. Hanzi zvino zvandinoda kutaura panapa ka. Zvinhu zvaamai vandiri kuona zvino zvivaroyi zvavaramba kuya pano. Kune watadza kusvika pano kudai. Pane vasina kusvika pano kudai sezvamaita izvi. Hamusi kuvaziva here vatadza Hamusi kuvaziva here vatadza kusvika pano? Hamuna kukwana imi mukati medare rino. Hamuna kukwana mukati medare rino. Pane vasina kuondera pano. Pane vasina kuuya pano. Nekutya kubatiwa nehuroyi hwavo. Nekutya kubatiwa nekuda kwehuroyi hwavo. Iroro ndinoreva kasingagume. Iroro ndoritaura kasingagume. Nekuti ndiri kuona kuti ah, ah Ndinoda kutaura nyaya iyi kai. Kuri kuuya rimwe dare kai. Asi ndiri kuona ndikada kutaura nyaya iyi iroro riri kungoramba chidzoka. Ndikada kutaura iri iroro rodzoka. Hapane vanhu vasina kusvika mukati memusha. Pane vanhu vasina kusvika mukati memusha uno. Varamba kuendera mukati memusha. Varamba kupinda mukati memusha uno ndikubvunza imi varamba. Vakati hatiendi kwamunoenda. Vakati hatiendi Asi mavataurira. Asi mavaudza. Asi vakurambira. Asi vakurambira. Maane mwaka muchivaudza. Maane nguva muchivaudza. Robert musati mataura naye uyu. Maane mwaka muchivataura ngatifambe asi vanoramba. Chero Robert musati mataura naye maane nguva muchivaudza asi vanoramba. Chokwadi. Vanotaura kuti hatigoni. Vanotaura kuti hatikwanisi kufamba. Rimwe rudzi nderwechidzimai. Rimwe rudzi rwandiri kuona pano nderwechidzimai. Rimwe rudzi ndwegweihombarume. Mumwe murume. Chokwadi. Robert asati mamusati mataura naye uyu. Asi mairamba muchivaudza kuti ngatitekairei tihwe dare remusha. Asi vanhu iva vairamba vakaomesa musoro yekwa. Chero Robert musati mataura naye munhu iyeye vanhu ivavo vandi kutaura maigara muchivaudza kuti ngatimbofambeiwo timbonzwa dare remusha asi vairamba. Nhasi vana vapera kupinda muvhu. Nhasi uno vana vapera kufa. Kunofiwa vanhu vakaturikidzana kudai. Kwenyu kukafiwa kunofiwa vanhu vakaterekedzana kudai. Ende kana muchinge magara panhamo kudai matare enyu haaperi mapedza ipapo panotanga kuita mupatso kudai. Kana muchinge magara panhamo matare enyu haapere. Ende kana asina kupera kudaro maparadzana panhamo ipapo munova matoita mupatso matopatsanurana avakumira vakadai avakumira vakadai. Kune vanoda kutonga musha isiri yekwavo. Pane vanoda kutonga musha isiri yekwavo. Koita vanoda kutonga misha yekwavo. Koita vanoda kutonga misha yavo. Nekuti vamwe ndeveropa rekwenyu. Nokuti vamwe ndeveropa renyu. Vamwe ndeveropa rekwanhingi. Vamwe ndeveropa rekwanhingi. Vamwe ndeveropa rekwanhingi. Vamwe ndeveropa rekwanhingi. Asi vakaita kachikudzi. Asi vakaita kachikudzi. Nekubatsirana pabasa rimwe chete. Kubatsirana pabasa rimwe chete. Ah, zvokwadi munorwiswa. Ah, chokwadi munorwiswa. Nevanhu ivava. Nevanhu ivava. Ndo vanhu vandanga ndichida mukati mematare. Ndo vanhu vandanga ndichida mukati medare rinori. Wamasiya. Vamasiya. Kuti ndivanongeze. Kuti ndivanongeze. Kuti iwe ndiwe unoroya. Kuti iwe ndiwe unoroya. Ndiwe wapedza vanhu mukati medzinza. Ndiwe wapedza vanhu mukati medzinza renyu. Uyezve mukati medzinza rekwenyu. Uyezve mukati medzinza renyu. Rinova dzinza reWeiratembo. Rinova dzinza rekuvairatembo. Kune mhaka dzakapariwa nevakuru kare. Kune mhosva dzakaparwa nevakuru vedu kare. Dzejengambereko. Dzekwaamai. Vachiti vanogona kuzodziripa. Vachiti vanogona kuzodziripa. Vakapfukuzika mukati memusha upi? Vakafira mukati memusha wenyu. Asi zvinhu zvavo hazvina kudzokera kumusha kwavo. Asi zvinhu zvavo hazvina kudzokera kumusha kwavo. Kwazvo. Inhau irimo mukati memusha. Inhau iri mukati memusha wenyu Tembo. Ndongoriwa sezvo vanhu asi makorwa anobatsira. Nekuti makorwa anopanda matare emazvo handimiriri kuudzwa nemunhu kana kuti Robert auya nditaura kuti kwai yowe yowe hee matare iye anoziva matare ekuunza vanhu kumatare asi aunza vanhu kumatare akagara pakati sekuru ndauya nevanhu ndondoti hoo hamana ndo pamunoona ndokwazana nevanhu kwaziwai mutupo ndiyani mavhepi woti tabva nekuna Robert ndoti heraka rakanakaka ndopanda chii matare ndoudza vanhu chokwadi nguva rinobatsira nokuti chero Robert mukauya naRobert zvadai ndichitandapedza kunoona homwe yangu ichidzadzarika ka aiwa zvino vanoona homwe yangu ichiti gi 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 kubva anomwa doro dzini muridzi waro ndini ndinomwa doro muridzi waro homwe yangu chero ndikaenda muione ichidzadzarika kubva kuchiedza doro iroro Chero ndikadhakwa zvinengei ndinenge ndichingopanda matare asi homwe yangu hamuioni yakadhakwa. Hamuioni. Doro rangu Hauchinda rinoenda naro. yakangosimba sezvairi. Ini ndomwa masisa handirambi. Ndotoudza handitozivi kuti muzukuru kune muzukuru wangu ari kuhasana atumira chokunasa. Kwai sekuru zvamuri kundiitira zvokundifadza. Ndoda kutumirai pfuma yekuti zvataitaura nezuro zviya. Ndoda kutumirai pfuma yekuti imi mugabwire mavave vanhu muchiita basa. Handingaomerwe musimba. Ndinotogabwira chero vanomwa mvura vachisvikirwa ngava. Vanomwa kachasu ngava. Indomwa masisi. Basa richifamba richienda mberi. Asi hawana musi waunoona homwe yangu ichidzadza. Nekuti zimu kana richinge ramwa doro. Ndichinge ndaenda ndati ndoenda. Ndaenda nesimba redoro. Nekuti ndinda ndichirimwa. Ndinotorimwa rimwe rizere apa. Rakatomirira ini. Irori parinodoka zuva ndamwa manganiwa. Yaverenga. Parinodoka zuva ranhasi ndapedza icho. Ndingogabwira rimwe ndakaunzwa naRobert kwai sekuru rimwe ndikati ndakati namusi ndakanyima vanhu. Ndikati regai Robert anditsvagira doro nderangu. Hakuna anobata nderangu. Nderangu ndakafara chinobvira musi iwoyo. Akakuita nduru. Ndakafara ndikati mai hoi Robert andiudza doro ndikati hakuna anorimwa. Regai ndirimwe ndoga. Handizvo. Ndirasabvira. Unomwa woga. Ndikaona zvanetsa ndoko ndakabva ndazopa vaviri vatatu. Haiwa ngomwa iwo asi ndaunzigwa ndini. Ndogabwira ndogabwira dare richienda chi. Mberi. Aiwa tinotenda. Iwe hongu. Dzimba dzako muzukuru. Wawakangani? Ah, waruorwa kangani dzimba dzako muzukuru? Ndatokanuka nini. Chero mukadzi akadai nini. Hana sekuru chero mukadzi akadai nani. Hai. Mai venyu sekuru. Oh, mai vanoti nhasi vagara mangwana vagara eh. wotsvaga baba mangwana vagara mangwana vagara hmm? Ndakanuka ipapo kuti zimba ngani dzawakawaka. Ndakangoita mwana wekutanga, wechi2 newechi3. Wechi3 ndakazobvisa mari kumba. Wekutanga wacho vese vanongofa. Mwana here kana kuti varume? Ah, kuti ndakagara navo here nebanesi. Varume vari kutaurwa nasekuru kunzi murume wamakambofambidzana naye mukasiyana naye, mafambidzana nemurume mukasiyana naye, varume vangani? Varume vangani? Izvezvi uri wega here? Varume vangani? Ehe. Varume vatatu. Uri wega iko zvino? Eh, Iye zvino muri mega. Murume akafa handina munhu. Uri wega? Kana chikomba? Aiwa handina. Uchamuraya. Wakangozvigarira. Ubikira bota. Oh, ah. Mira manheru paunoenda mai vangu ndokupai chigubhu chimwe chete chekunobika. Ah, ndikuda haikona kuseka mbo. Ndotaura namai vangu varipo nguva idzi. Ava mai vari murega handisiyani navo. Vanenge vakuda kutotiseka ipapo nekuti makafanana. Zvihera. Haiwa muri zvihera. Asi hatidi kuti tikurudzire kuti muri zvihera zvisina dzimba. Zvihera ngazviitei dzimba. Dzimba. Ini mwana wandava. Naka. Ndakamwa. Zviri nani ndichitaura ndichibvisa zvipakanwa zvenyama yarogwa mai vangu zviri nani ndohwati vana mai vakarorwa zvino mangwana anozi mwana wafambi mwana monditukisa ndapo hana sekuru monzwa nekunditukisa nachera ndotukwa nevapenyu ndinoda kuti wondibvisawo nyama mumazino ndichamai yangu akarorwa nezuro doro rouya nene nana baba wotsveta apa woti ndounzira mwana chero vakati hanzi hatisisi takaudzisa mwana ndoti maakutozviziva kuti mwana wenyu anodii anomwa saka unzai masese ndidii hangu imwe ka handizvo ende vanhu havatozvizivi kuti homwe yandigera haimwi masese haimwi kwai ndotukiwa kani kwai vanomwa tsvina sekuru kwai mukuku zvahove mukuku zvahove iwowu unomwiwa ndichiita basa nekuti huro yangu inoumirwa ende ndakagara ndinwa kundari ndaisiya hari dzasopa ndienda kundari ndosiya hari dzisina kuti ndopenga hana sekuru ndotukwa kunzi vanomwa mukuku zvahove eh. homwe yangu haimwi vanomwa mukuku zvahove vanomwa masese eh. Asi homwe yandigera haimwi zvese izvozvozvo izvi haimwi masesa handri inomwa hameno hameno zvechingerengere izvozvo asi masese ndo andoziva ndogabwira ndimi iye kana afunga kumwa rake raanomwa anokwasha oga unomwawo zvake zvaanodii zvaanomwa asi tiri kutenderana kuti varoyi masiya kumba mwari apo akaita sekusaziva asi varoyi wenyu masiya kupi kumba Mai venyu varipi? Mai venyu varipi? Nekufa kwavo vakasiya musha wakasviba. Nekufa kwavo vakaita ikoko vakasiya musha wakasviba. Kumusha ndepi? Kumusha kwenyu ndeku? Zvangu zvatouya. Ndawaenda musha kondigire pano zvangu. Ah, zvangu zvangu. Zvangu zvangu. Kwa mai. Ndati kumusha kwa baba wenyu kwamakasikirwa naamai venyu kumusha kwaigara amai venyu ndepi? Ndokwandoda kuhwa. Haunga wasina musha? Oh, mirai, mirai ndisvikepo. Vava sina imba mai venyu muno. Ndo musha urehwa nasekuru. Ngavandituke. Ndinohaunakirwa nedume. Idi munhu anondokwashira kana ari imwe chete anokomborerwa kufura. Zvokwadi kuti ndinopika zvokwadi. Ah, ka, ah, ndinopika. Izvi ah, handisi. Kana achiyera. Ndatombowa nenyaya ndinoda kukurukura makumbo. Magumba anonetsa. Handizive kuti munhu womukadzi ari kukwana pawanhu murume indava. Ambuya wenyu vari kugwana pavanhurume pose pose. Hameno zvavanoita naRobert ipo. Vari kugwana pavanhurume basi basi. Hakuna mumwe mukadzi aripo apa. Panokwana mukadzi imika. Haa ndoimba vanenge vachiita ini. Ini. Pamwe. Nekuti ini wacho ndini ndine mabasa. Asi ndohwa mbiri yacho yaenda. Munhu womukadzi ari kukwana pavanhurume badzi badzi. Panoita nhingi. Hameno kwa nhingi uyu. Uyu. Hanzi nhingi uyu. Meno. Izvozvo zvenhingi izvozvo. Zvanhingi. Zvikoeresi. Dzinyi izvanzi zvauzvo. Izvo zvaRobert Uright. Munhu womukadzi ari kupata pose. Kune zvisiri zvaRobert. Hameno wabikwa mwana wabikwa. Nokutaura zvekudii magomba. Zvino hazvigare kusiri kwazvo. Kune mumwe munhu ari kuivenga n'anga dzose. Kuti iyi yakadini, iyi yakadini. Eh, ndopandovhunza ndakazvinzwa musi uno nezuro. Eh. Ndopandovhunza kuti ah, komba paine haranga here dzimwe dziripo. Ndokuti ayo homwe iyi ndogaranga yaiswa pavarume kunzi aiwa ndo vakanaka. Iwewo ndakahwawo mbiri yako futi kuti kwai aiwa panze kwai panyiwe. Yazvinzwisisi. Handigoni kuzokureva nemazita handizvizivi manje. Kwai haiwa Robert akambe kwai ngi nanzi kwai natasvokudi Eh. zvava vakaiswa pa panhingi Pa top 5. Zvandinetsa izvi. Ngazvisiye zvakadaro. I kune mumwe futi akaita izvozvo. Eh. Ame ndakazviwana ndiwo akamuudza. Amen. Ndiwo akamuudza ivo. Amen. Ndobvunza ndiwo. Ndeupi? Meno ndiwo akamutaura. Kune munhu ari kuverenga n'anga dzese dzemudzimba. Ih, Oh, all right. Ndine makuhwa. Oh, yeah. Wanga usipo hauzivi. Aiwa ndandisipo. Ichi. Andikutovaudza kuti muzotsanangurwa neumwe. Ehe. Sekuru vanogona. Hameno munhu All ari right. kuverenga n'anga dzose mudzimba womuno. Eh. Ndakahwa nemakuwaniso. Ini zvinhu hazvigari kusipo zvindakuda. Aiwa. Kune munhu ari kuverenga vanhu. Eh. Ndakahwa ndi kwai vakaverenga n'anga dzose dzemudzimba pakabuda mukadzi mumwe chete. Paipa. Handiti. Enda unotarisa unozviona. Aiwa, tichazoita makuhwa acho tete Eh. tichangamire. Asi ndobva ndazvitaura. Eh, ndizvozvo. Aiwa handina mama. Zvinhu hazvigari kusiri kwazvo. Handiti ka. Aiwa. Chero ukandishaishira ndokutaura Robert. Ndinomhangara una Robert kuti wandishaishira Eh, handiregeri. handiti ka. Aiwa, ndabva bata. Ndizvozvo ndo ndichapanga. Handiti ka. Ndinoda kuzvireva. All right. Ehe. Saka ranhasi uno ramunoda rose kuti riitike rimbori rii vazukuru vangu. Hanzi nhasi uno zvamunoda kuti zvese zviri pamwoyo penyu zviitike. Ndisati ndataurawo zvangu ndinotanga kunzwa kwamuri. Chinombova chii chamuri kunyatsoshuwira nekuda? Chatinobuda Zvanyanya kushuwira isusu ka muroyi auye nezvinhu zvake bhosi ari kuramba. Kuramba kwaari kuita kadai anga ari munhu akachena chinomutarisa kuya panapa chii. Toona munhu bhosi akutirambira. Pamberi. Potsi. Ndochekutanga chechipiri. Tembo. Azvimbako. Chokutanga ndechekuda. Hai mitembo kana ndaka pandakatogara panapa muroora wenyu. Eh, aiwa, Muroora wenyu pandakagara pano. Eh, Mutori nezvivana mbo. Aiwa totofara zvikuru Eh. muri muroora. Aiwa Eh. kwete ini. ah, Kwete ivo sekuru Ndaitwa pavakiri. muroora. Oh, arimo Mhoro yacho. Ndati pandakagara. Muroora wani. wangu. Ini ndiri mhendo kai. Eka. Inouya kuzopotera sedhimoni pamunhu. Icho- Saka ndiri kuti pandakagara nyama yandakagara iyi. Muroora wani. Wangu. Panyama. Aiwa. Asi ndoti aiwa kati muri kushuwirei kune vanokushereketirai. Chokwadi chokwadi mashoko makukutu amatipa. Tiri kushuwira kuti munhu ari kuita izvo zviri kutikanganisa mukati mekurarama kwedu. Aiwa ka ndauye abude pachena. Iko zvino izvi anenge achizora zvinhu zvakaipa pamberi pedu zvatinenge tisina kuita. Pane munin'ina asipo panapa ari kuti iye iye pamataura zvamataura zvose ari kuti eh, munin'ina uyu ini ndakabata mushonga wekuti ndinodii ndimukanganise mukati mekurarama. Riri shoko iroro ka unorinzwa ka ini handina kubatana munin'ina wangu tatiri tese nezuro taenda Munin'ina kuti upi? titore Upi? Upi? Wapo. Asipo wacho. Pane mumwe varipo two vanhu vavo. Uyu ndokuepoiva ndati dai nezuro. Eh. Ndiye toti chii? Akasira vakomana vese ava. Ah. Saka pane pandoda kuti ubatei muromo zvishoma. Eh. Mati vanoshereketa vauye kwatiri isusu handizvo? Ichokwadi. Agobvisa zvinhu zvakakuzvika. Asi nemiwo muri kufanawo kuchenesiwo pazvinhu zvani zvedu. Musati munin'ina wenyu uyu akaipa kaukuudzai izvi ndizvo zvazviri. Handina kana mushonga iyi. Asi tati ndiyo pazvi izvozvo ndizvowo zvazviri. Akatoenda so mumvura tikanomutsvaga tiri tese munin'ina wangu uyu aenda kumvura akanosvika akatsika ndiro uyu kumutsvaga pano nepano hapana iyeyo and nematauro ake ari kuita akaipa e, wodaro izvozvo ini nehanzvadzi yangu akashaika wanditevedzana naye tanomuviga kudarwin tamuviga kudarwin ari kuti iye inini inini munin'ina wangu iyoyo ndakaisa chimwe chekana sisi vese vari pamwe munin'ina wangu ndoshereketangadai pasina chamakabata zveshuwa handina chinhu chandakabata ini pasina hamuna chamakadii chandakabata asi nhau dzakatitaura panapa ndedzemishonga dai dzimweni dzenguva mishonga inenge ichiita basa rani vafambawo kwavanofamba vanosvika vachibatanhau dzatachitaura panapa ndedzemishonga pamishonga iyoyo pakufamba kwavanoita vanogona futi kukunokubatai zvichikonzereswa nemishonga iye yatambotaura nezvayo zekiri ndopandinogara ndakataura saka chenesanai inini pachangu kubata mushonga kuti ndiri kubata mushonga kuti ndiri kunetsera munhu kana kubata mushonga kuti zvakati mishonga yandinodya ndeyemisana iyi kana mudumbu chenesanai kana kubatira mwana vataura kare handina mwana wandinovenga kana mumwe chete kana hama yangu pandigere pano nezvandiri izvo zvino izvi handina ndotaura chokwadi changu ndiri mukristu and ndikakuudzai kuti mukristu ane fodya muhomwe aiwa bute ndakapiwa kudani eh, asi mishonga yese yatatichitaura mainzwisisa aiwa pamwe inodai iriyo iri kuita mabasa aya eh, wozova inoti mwana akafamba paanofamba wopedzisira akunzwa mashoko api iwaya musamushore aiwa ndishore mamushora kudaro ndoda kuti ndikuyananisei mese handizvo naiye wacho asingakunzwisisei zvinhu zvonzwisisika kuti ndo zviripo eh. apa takamusheedza maibata henyu mishonga yekukwiridzirwa kumabasa ndabva kuda kuchibwa madam mbuya sekuru ndabva kubhangetu ndakainga izvozvo ndakavisesakandi last week nenyaya iyoyi yekubata bata ava chiti vafambe kuno uya kuno mukoma tifambe tese pamwe chete ayo makagona tifambe tese pamwe chete ndizvozvo saka nhasi ndiri kuno mhm. makagona handiti nokuti ini ndinobhirwa zvangu kuti inini kana zvingavi ivo anokuti iko zvino vari kutaura mashoko akawanda ari kuti munin'ina iyo ari kuepoth ndaida kumuura eh, ndakuda kukuurai iyewo kubata bata iyo kubatwa iyeyo eh, nokubatwa kwake kwakuita manje pakutaura pakubata bata mutiwo neniwo eh, ipapo mukangoti neniwo zvape aiwa kubata bata kwokubatira mukati mehama Ah, apo inini am a christian ah, ndoda eh, takudzokera kumashure ah, zvandoti by christian ndoda kutombongodzawo takudzokera kumashure inzwai mirai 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 tikubatsirei zvanzi pamishonga yamakabata iyi eh. zvichida paakufambawo munin'ina wenyu ari kubatawo imimi zvichikonzerwa nemishonga chimirai ipapo chimirai ipapo saka ndosaka sekuru vati ndiri kuda kukuchenesai tapedza ipapo murandakadzi ndongoti vakabata vacho nasekuru vabatwe vauye kuti inini ndikusanzana nemadzvinyu chaiwo chaiwo mumba mandogara pafunza kundiona madzvinyu ndinoona makonzo chaiwo akasvika pakubora firiji mukati mayo makonzo mamwe ndomagamba kushaya amai Ndakutadza kushanda zvakanaka ndongoti ndashanda nhasi mangwana ndinomiswa. Ndandine shoko rimwe randandati kanganwe kuri kumusha kwaamai venyu handizvo kwama muchitaura inini. Mati kumusha kwaamai venyu ndekupi zviya? Zvaresekwa. Zvaresekwa ndokuba kwedu. Hoo musha wekuti tikadzikira pano nzira inoenda yakadai andizvo Ndizvozvo. tobva takwidza takadai Ehe. tobva tanokona takadai Ehe. andizvo Ndizvo. tobva takwidza takadai dzimba dziri papa andizvo imba poshi piri yechitatu Ndeyechipiri. aa ndeyechitatu kubva uku kubva uku kumapeto uku imba yechitatu kubva uku Kubva Ine- pano- Eya. Eh, ndeyechitatu kubva uku uku tichidai ndeyechitatu musha une goni rakatadza uku Ndizvozvo. Ndizvozvo. andizvo Ndizvozvo. pane chimwe chimbuzi chiri nechepapa Kona Eh, toilet ukatenda kuseri ipapo. uchipinda mukati kudai unotanga kupinda mutandarikwa Ndamapinda mudining. Kana wapinda nokuseri kwabuda. Eh. wobva wapinda imomo wobva wadarika paimba iyo wopinda paimba inobikirwa Ndiyo kitchen. wobva wapedza ipapo wopinda pamusha mukati memba iyo yekuti imba iyi ndiyo yamwatai dzakai mai venyu Ehe. uchipedza wotaridza mumwe musha wopinda mune imwe kamuri Ndizvozvo. handizvo Ndizvozvo. takudzoka kuno haina kura Ah, idiki Ifour rooms apo. idiki ukunembi Eh, ndizvozvo. hazvina kuipa nemusha yese nenjiona ndigere pano ndandatombokanganwa mai ndamboti ndoda kuzosvika kumusha kwenyu saka takuda kuvaka chinhu chimwe chete chekuti imi chamafambira mukati mematare ndochandichakuitirai handizvo Hanzi tauda kuita chinhu chimwe chete, kuumba chinhu chimwe chete. Imi chamafambira tochiita chinhu chimwe chete. mukati medare Mukati medare. randabata ndiroro kana mada kuti tiende kumba kwenyu kwaamai wenyu ndizvo kana mada kuti sekuru ndibatsirei ndizvozvo kana mada kuti sekuru dzorerai vanhu vakutishereketera ndiroro ndino handina musi Kana mada kuti wandakashanda sekuru vasvike ndichimanikidza vanhu. kumba kwenyu ndizvozvo. Kana mati aiwa sekuru ngavangotibatsira ndizvozvo. Kana mati sekuru hande tinodzorera ndizvozvo. Yanga vanosvika. Ya, ngavanosvika. kana vadaro ndokufunga kwevakuru vanoziva kuti mushonga iyi ndingakupei nhasi asi kana kuine rakaparwa kare harigoni kunosununguka kana kunopera nekuti ndakupai ndinokupai nhasi mushonga nguva diki diki zvinofamba nguva inoteera zvinotanga uyo anofamba nedondoro uyu achapupura yake mishonga yaakabata achatanga adii Areurura. areurura apedza kureurura ndozomuponesa handizvo asi kureurura kwaaita pamberi parobert ndatenda chose asi achareurura kumudzimu yekwani Yekwani. ndotanga kumuyambusa asafambe nedondoro raanofamba naro Hanzi nasekuru ndichakusunungurai. Ndakusunungurai tichanodzorera kuitira kuti chero ndikakupai mushonga nhasi zvinonotambanuka mangwana zvosunga nokuti vaya vari kushereketa vanenge vachingozviita varipo vasina chinovarwadza. ndodai Saka zvandichaita uyu ari kufamba nedondoro uyu ndichamusunungura asi kumusunungura mumashure mekunge apupura chinonzi chokwadi kumudzimie kwake ndomusunungura ofamba zvakanaka kureva kuti matambudziko enyu mese achapera muchasunungurwa nasekuru mushure mekunge zvavataura zvaitika. Aiwa. Aiwa. Totenda. nguva iyi ndakuisira robert nai ataukurukura nevazukuru vake tichiseka tichingodaro Ah, pachine kusvikira chekukurukura here? mhuri ichinge yasunungurwa handizvo Eh, aiwa. mosunungurwa Eh, ndinozokumbira kuti mune rimweni rezuva ndichakusunungurai asi nerimweni rezuva mozondiringizirawo murume uyu munoti aiwa ndakashatiriswa kana kuti handina kupona Hanzi nasekuru pane ino nguva ndakuisira kuna mukoma Robert ndoda kuti imi mushure mekunge ndakubatsirai mozonopupura kuna mukoma Robert muchiti aiwa inini handina kupona. Umwe achiti aiwa inini sekuru hazvina kundifambira. Ndo mhinduro dzakatarisirwa nasekuru kuti ndokunge zvinhu zvamafambira kuna sekuru vasina kukwanisa kuzvisina kuitika zvisina kuitika asi zvese zvavakuvimbisai zvichaitika kureva kuti muno uchiti zvodo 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 iwe Mangoromera akapera. Ndinotenda muroora wangu. Aiwa, ndoda kufamba ini. Eh, handitika. Basa tiri kuita. Mangoromera akapera. Aiwa, akapera. Asingaoni. Mikono yakadai. Akaperera patsvimbo ipapo. Ndikarova mhanza yetsemuka iyi kudai. Eh, eh. Kuita X. Yeah. Ndiyapa muflat. Eh. Ndoita zvangu. Eh. Kwao ndinoda kupupura chokwadi. Eh. Andaiita. Wewe. Ndaireba kuita fanika meno chimwe chinhu. Eh. Ya, Eh. ndikashatirwa ndashatirwa ndidzokera kumashure. Eh. Ya. Saka gumbo rakazi ndo pavakarohwa nematsotsi ndo parakabva ratanga here Iri gumbo iri mero Eh. Ndatobva kubhenki munhu akatotuma. Eh. Aida kuti ndifire ipapo. Eh, eh, eh. Kufamba nokufamba kwatakaita. Eh. Aida kuti ndifire ipapo apo nokuti yakanorova kupi kuright. Okay. Mazviona. Saka dai ndakarohwa kuleft. Ndaifira ipapo. Ah, Ndakarwara. Ndashukura mudzimai wangu angobatsirwa angaita akabatikana. Eh, ah, anobatsirwa semuroora isusu paya paya ndosaka tati Tataiwa matariwa. buda Eh, nekuti navo vamu- mangwana zvinozonetsa futi iwewe Sekuru semuroora ndichamubatsira asi Unovipiswa munhu mashoko ese unoziva. andataura kana kuti kuna atembwa dai anga aripo mangwana chee chachitukiso una bamukuru mangwana kuna ashera anenge akuvatuka Ende uye zvaakaudza hama dzake kuti ndakafambiswa kun'anga. Eh. Mai wee. kana havatomboudzwa vanotanga Makunzi kutomuona mainotsvaga zvekumusha kwedu kwete zvekumusha kwenyu. Eh. Sei makaenda nemwana wedu isu tisipo? Eh. Yanyaya. Ayaita nyaya. Ndosaka ndati aiwa buda hako muzukuru. Aiwa kubatsira. Achadzoka kana ichi chisisipo. Ehe. Aiwa, totenda. Ndiyo wawachengeta ndiye ari kurwara. Ndakuda kuti Okay. ndifambe. Alright. Aiwa. Satana uya Sekuru inini abudo. ndine dambudziko mazino angu aya kubva panzvimbo. Ndamaona kare. Ndokumbira kubatsira. Chisatani. Ndamaona panzvimbo kare kare nenyaya yangu uchikurukura izvai. Nematara tachidii? Ndichakubatsira muzukuru. Ini gumbo Ana rangu sekuru rambonzwa ndokubatsirai. ramborohwa panapa iko zvinofamba chigwaraira. Abva Ndichakubatsira wanzwa. Aiwa, totenda. Ndati kana ndatadza kubatsirai. Hana sekuru Dzokerai kuna zvese Robert zvamuri muchiti kutaura. handa kudii? Muchadzokera kuna Handa mukoma Robert kupona. muchotadza kupona. Kureva kuti zvese zvamuri kunzwa zvamuri kurwadziwa nazvo kana matambudziko amuri kusangana Dzokerai nawo, iko. zvichapera. Nekuti ndokwamabva nako. Dzokerai ikoko futi. Totenda. Monetsa iwo Totenda ndinetsa. mukoma Robert ndowakumira nesu. Vakuru vedu rambai makadaro. Ah. Uderera uno. Handiti. Tinoshaya pekupotera. Vabereki vese vakaparara. Iko Aiwa. zvino mai manje ipapo takanoviga kuti sisi. Saka nokudaro zviringoya zvinhu zvisikatomboita kuti ito unenge uchingoshupika. Handiti. Saka kuti vakadzi vemazuva ano ivo vava vakare vanonzwisisa kana kudya pasina. Asi Aya, unenge munoto wakabata. munhu wamunofanira kutotenda ndichangamire Ndoda kuti izvo, kana nekubvuma chakwanisika. kukugamuchirai. Aiwa ikona kudaro. Ini ndinodzosera kare kwauri. Ndichitenda. Asi chekutanga chiripo ndechekuti imimi munenge mabvuma kubatana semhuri. Hongu pane vaviri kana vatatu vanogona kuramba, asi panobatanawo vaviri kana vatatu vachifambira zvemhuri, mhuri inosununguka. Inyaya Zvino nyaya yekuti dzifambirwe chete nadhachera eh, ah, zvanga zvisingaiti mhandi mazvori. Eh, kana akuziya kunobva mati atanga eh, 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 ngakuita plus zvakanaka. asi mwana wababa wedu tokuziya kama hatiti asi mega maita sei mabvuma kubatana kuti aiwa Aiwa. kwanzvadzi kwawakati handei kuye kuye handei tese titase tinozvinzwira saka aiwa tinozvitendawo izvozvo izvo ende nevanenge vachionawo chidzidzo kuti Eh. hazvina kuti mukuru ndiye anotanga kuenda kana mudiki akakudzozanisai Ndoda kududurwa chete. Vana vane mabasa avo aifambe vasikaroorwe varoorwe. Makusikana nandari. Ndagutsikana. Pane pandasiya. Aiwa. Aiwa tinotenda. Mwari ngaatibatsire. Anokubatsirai. Isu tichakukurudzirai Mudzimu yenyu. patinenge tiriwo kuti Mwari kana vatibatsira. Aiwa timborega kuzotenda. Handiti ka. Tinouya kuzotenda kuti tarirai sekuru zvamakatiitira. Iko zvino izvi kusiri kuti Musatange matenda ini. Ndogara ndichivaudza vazukuru. Regai kutanga matenda ini. Ini ndinotenda chinhu chimwe chete chinoita kuti tivanane kana kuti tizonge tiri pamwe chete. Robert. Hanzi nasekuru musatange matenda ini, ini ndinotenda mhondoro Ah, yedu. murume uyu dai ndagona mubereka ndaimusa. Hanzi mhondoro yedu ihombe. Muberekei sekuru Ndimukoma munotadza. Robert. Mhondoro yedu hombe. Aiwa, totenda. Ndomuisa musana ini. Ndingwate ndomubereka. Ndibate. Handiti. Ndibate. Hanzi mutange matenda mhondoro. Ndomubereka. Aiwa, tinotenda Nekuti ndiye sekuru. anoita kuti vana vatizive. Ndizvozvo. Handizvo. Saka handingatangi kuzvikudza. Ndizvozvo. Handizvo. Ndizvozvo. Ee ndiripo hungu. Asi ndine anondisigira hungu. Anoita kuti basa rangu riende mberi ndiye. Handisini. Aiwa ndiyo. Handipo. Nekuti matara aya aakuitwa. Handi yekuti gogogoyi. Pakati pano pasigwa. Eh, munzwa waya pakanzi panazvo pakapa. Vakanzi vanobatsira chaizvo. Handizvo. Izvi zvino zvaakuziva. Ndogara chimuseka nebhokisi rake rakagarika. Ndikanzwa auya manje mumwe wake kwayanzani. Anongozva chikombo chepano chauya, chikombo chepano chauya. Ndakuhwa kuti sekuru vakabatsira vanhu vangani pazvo. Vakapona vangani pano, vari kurwara vangani pano. Handizvo. Saka inini ndine vanondibatsirawo Ndizvozvo. kuita basa ripi? Iroro. Inini ndoritorawo ndoisawo mumaoko mangu. Ndariisa mumaoko mangu ndobatsirawo zvandinobatsira ndoridzoserawo mumaoko mangu. Mavo Mavo kuti aiwa ini ndabatsira izvi nezvizvi. Hameno imbonzwawo nemhuri dzacho dzipi dzandakabatsira. Aiwa, ndizvo. Ndoridzosera dare kupi? Ikoko. Kwarakatangira. Aiwa ndiyo. Handiti ndatora dare ndoriisa muhapwa dzangu harisi ranguka. Ini changuuya mwere dzouya. Heu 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 tione matambudziko handizvo. Ya, izvo. Vanhu vapona vacha aha imi kai muchangoridzosera kuna Robert dare. Tinotenda. Ndongoriziva. Risinei vakuru vanoti mombe hadzifudzwi nemazita uyezvo aiwa tatenda taonana. Vakuru vanoti painogutira hapasipo painozira. Ndatenda chose. Tinotenda. Slymedia TV, building bridges.